Si hapo kuchira taura ni muromo. Ndoitwa give more chirindo. Chirindo ere. Kumbere kana kumshaka. Kuberingwa ere. Ndakano tinenyanya ndakayozorika. Ndakanoora mswa 16 mwedzi wapera. 16 May. Ndanoora nanhasi ndandatiwa mudzimai. Ari. Anda akatosunga tu. Anda achiri kurespecta ine. Yandasi vanhu vasimupiwa wakati. Mukadzi wasitopiwa nani? Mukadzi aifana akauya akaperekwa nanatete. Saka vatoripo here. Tete varipo. Tete muno. Saka nhasi zvese zvofamba. Mukadzi aripo, tete varipo. Right. Saka ndakatozoguma ndakada kungomirwa chingota ndofaita kada kuti auye kuti handichauye. Nyaya dzaitsvagwa mambo kudare nenyaya dzex yangu andaidanana naye. Munhu yanga ari musikana wandaidanana naye. Tisati taroorana. Munhu wandakazosiya ndichiroorana. But zvopinda papi panyaya iyi? Ndonyaya dzairidzo mambo. Asi arikuda kudzoka mumari? Hano. Iwe wakambewa buda pachokwadi. Ngozi ningima nguva dzakaimba kati kana murudo dzaifudzana chiitirana pachi. Kwanzi munhu anofanira kugara aziva kwete kuzoziva agara. Takataura zvese mambo kana chandisina kutaura naye. Vandoziva kapembeto 1 point yakatombotaura naye pafoni. Achimudza kuti ini ndiri mukadzi waGivi. Uri kudei mudataura naye. Asi kachiri katinoona tete izvi. Tingaripe sei? Tete pamusoro. Mutipochi? Iya, kumaranda. Vana vamamoyo manje nendo madzimai angu amene tasangana ipa. Asi ndichazokudza zvavakandiita kana yapera. Amamoyo adi. Amutaona. Zirakaini. Kuroorana kwacho mambo ini handigoni kunyanya kuitisa zvakanyanya. Ndisati handiti ndakazoudzwa marori kunzi ari komangwana ana ari kuroorwa korobva nekuna baba. Ini ndikati kuchikonzero chechi kuti ini svatirete ndinozoudzwa shoko tichibva kuna baba sere kuti inini ndiudze vana baba kuti tine munhu uyu murume ndasingamuzivi ndakamuona musi wemaroro ndikange ndaramba ndakataura kadenoitwangoita jerasi nemwananga but chinopa chimirichi ndonoona murume sokuroora titi akatwa zvakaitwa zvapo handiti tangozvibata usi vanhu unowangu akabva kusanyasi pedza kuroora uya akandikupira te isu tichiro uya achiroora titi izini akapiwa kuizva chaitwa chokuchoka nokuti uyu ari kuindia saka zvaari kuindia auya magirisi mashomani ari kudege Thursday Friday oroora after weekend odi odzokera saka ina handina kudii handina kuzviramanya kuti hazvikwani ita zvaakaita ndokubvunza mukomana tapedza kuiaakamuni zvamaita muona zvichiita inotokuonera pano ndiri muno mukadoma mune mukadzi wakunewe nemuse ndakasangana kuya kumba kwangu otumarizini twavo tiwobudze kwenyika hapana kunze kwenyika kwanga kuriko ava vanhu vese vanogara mukadoma inangu semunhu asikafa haana kuindia kwari inyaya dzavo dzavanga vagadzira nemunhu wake kuti vamhanyire kuroorana svika ine ndobvunzawo maiona asangana une nhumbu ike zvamangoita toto hamuna mbuya kumba kwangu pano pe 50 cents ndo mazita ndakaita ndozonzi uyu varoorana chii paimoti ndigwendawo semunhu akupira ndege so Thursday ndikati ndimboenda kuno chikichira pandamupa avaenda after 2 days vakadzoka chitikuzoke avakanditi ndakuda kuperekerwa mukadzi munyaya yakatifonera natei usiku tete takuda kuperekerwa mukadzi asi akambekanza achitorwa muna October uya adzoka kuna August adzoka kuindia akabva kangama kuti haasi kuindia ndikati uda kuti wamukadzi okuindia kuya kwadini uri kuinda kupi mwana uyu muche ndiyachagaimba muno mukadoma
Wamsemwa makuda kubva kumba. Ndiri vangu vasi busy ta. Unoenda kuprogram yechindege. Online amuchaende kuIndia zvikanzi ndikati muchiti muri kunopedzisa. Atakuda kuita titi. Tatona kuti makadzodziwa. Hatichadi kurondedzera nomunhu. Tikuite zvemaapati. Alright, ndazokurira nouya handiti vachindiperekerai. Ndikachiudza baba mai kuti ndichindiperekerai mwana kunditi. Ndikati bhudhi mwana anzi acho yakati hazvina kuipa muperekedzei. Handiti. Saka inini ndine rwendo rwandandinarwo rwakadaro. Jera vakati mukadzi ngauye. Vakati mukoma uyu bainini. Ndokumbira mufano ndiindisira chii mwana. Ini ndikadzoka pandokuendawo. Ndoya chiita sei ndenda Mozambique. Ndoya chiita sei. Ndichiona paizvaisa mwana. Ndozonzwa uya kuti titi imbotsika ichipakati. Ndinda. Zvikanzi ndozokudza inyaya yacho maupenyu. Mwanasikana. Ndadzoka paya undorondedza titi ina tichaiti. ABC jangotaura yanzo kuti une magirlfriends ane chichi katakanai. Isuru unowapowa. Musikana uyu iwo ngosinazuti ungatsvaga musikana kuti akuda kuuya here zvikanzi apadetu tsotsitsotsi kwakanya izvakuda kuti achitsanangura iye kuti zvizvakaona ini ndakazongonzi tikaite pakati ndikangotsikondika chete vakatsikaje pakati takuenda kunemi pamusoro edare nyaya yakaitika ndeyekuti munhu ushu chokwadi chakange andiudza inini ndechekuti ane mukadzi wani nevana 4 zvinova nyacho yakati rebeni changoti dimbu ndakazoziva musi wekunge taenda kumba kuti inini ndiri mukadzi wechi5 nevamwe varipo nyaya yacho ndizoziva pane meseji akambenge apinda masikati yemunhu waaita vainge vaita zvekuchaya makoto anogara muno muchekutsva ndobva atoti nemunhu tarambana ndikatotaura nemukadzi waye vakati tarambana so ndakazoshamisika musi wekuroora munhu akasenda meseji ikadhilitiwa ndobva ndazobvunza inini amanheru kuti kana zvazvizvinhu zviri genuine meseji yadhilitirwei haana kupa any solid reason zvadaro dzatove meseji makaiona munhu asitabvisa mari sitori pamaroro tatopedza maroro tatove kuita macelebrations ndobva ndakaona meseji ndobva handina kuda kubvunza ndakangoti for the sake of peace yandinyarara ndobva manheru dzatove am pane munhu akafona munhu afona vanhu vakatanga kutotaura kuti vari kuwirirana ndobva ndabvunza ndikati ndiani afona because akati munhu apedza kutaura iye akabva atraka moment of silence ndobva ati mupe anenge anga mwana anga kuwafona ndobva vatanga kutaura nemwana chora nemwana funga kwenyu zviri kutoitika aiwa tikuti zvekuti aipa mwana foni ndina ndakufunga ndikati conversation iri kuitika pa isi yekuti munhu mukuru vanhu vakuru vari kutaurana because amba chingoti hello watitaurisa ndobva ndaona kuti mwana wechidiki akutotaurwa naye ndobva apedza ko ndobva ndabvunza ini ndikati ko wanga uchitaura nani ndobva ambonyarara zvikanzi ndachitaura nagogo ndinongotaura nagogo pakuita sei zvikanzi amai ve-ex-wife yangu amai ve-ex-wife yako ko mwana ushu zvikanzi mwana wangu mwana ane makore mangazo ane 1.5 months ndikati iwewe difference yauri kuti wakasiyana nemukadzi wako pane almost 10 to 15 years masiyana ko mwana uyo ane 1.5 months ari kubva kupi ndopandakazotanga kuzoudzwa zvevakadzi ava kusvika upandiri naiye muridzi akutaura akati pafirst marriage yangu yandakaita ndine vana 3 ndobva azoita mumwe waakaita bait bridge atori nepeace order itoripo yandakatoona akazoita mumwe ndokuzoita mumwe waanga naye kuno kuchegutya kozoya inini ndobva ndati ko unotaura naambuya this time nematauriro aya tichirudzi ende ve-ex-wife yako zvinofamba sei ende mukadzi vanhu vakubva kupi iwo wakanditi une mukadzi wani ndewandinoziva ndobva tatanga kunetsana akanditi ndinokuradza the other side of me yausingazivi ndinokuroya zvezvikana kutokuraya you don't even know me ndiri mukorokoza ndinokuuraya zvekuti ndirapo zvito zvazvina basi ndiye muridzi ari kutaurawo ndakaenda pakuona mambo usiku hwese ndakarara ndiri pakuona ndichitya akada kuzama kundimanikidza kuti ndirare neni ndikaramba ndaramba kudaro
akabva atanga kundithreatena zvikanzi Mwari ari kuti ukasarara neni ini ndakuroora yana my wife ukasarara neni ndachafitikaita mwana upenyu hwese ngati handikwasorara nemunhu akati sezvawakaita izvo wakandinyepererei. Saka dzadza kuma3 ndobva anditi buda izvezvi nomba kwenyu. Ndikati aiwa pana banda kuya ndega kana ndichibuda unondisora mba kwenyu since uri wakanditora kwandinza pana unondisora mba kwenyu. Ndobva anditi ndachibuda vatangatondichikidzira ndobva ndafonera hanzvadzi yangu ndobva andibvutira foni ndobva aidzima vaisa pasi pepilo ndobva ndarira ndiri pakuona ndichichema ndandakutotya handina kana kutorara ndichitya ndakuta kuti ndinogara nemunhu akadai so ari kundithreatena kundiuraya on the first day rawandura wabva kundiroora ndobva tanetsana paitanetsana iyo ndeimwe nyaya yevakadzi andisingaziva ndakanyeperwa. Iye achindiroora inini haana kundiroora willingly ndichida taitonetsana because iye aishandisa chiprofita anozviti ndeapostle. Abereki pamairoora na havana kubvunza here havana rimbvunza muri kuona kuti uchandiri kuona ka ndekuti imimi pane zvataurwa natete handada kuti mundibatsire zvekuti uyu ari kuenda kuindia zvamakazvitaura here ndopanaida kuzosvika aiwa ndeipapo tinoona kwawanda toda kuenda panyaya ore nyaya yekuti pazotaurwa nyaya yekuindia makazvitaura kuti uyu ari kumhanya danda kuindia takazvitaura muchinyepa saka imarwadziwa nekunyeperwa manje aiwa ndina kurwadziwa mambo nyaya ndiye muridzi chikonzero ndikuzviziva ndosaka ndiri kuenda ikoko makaiswa kuti munyepe andiri manyepa hamuna kufunga here kuti munhu iye anoona kuti hamusiri mega munonyepeswa kana kudi istrategy kayamamutamba aimanyirei ndekusvikira pakuti chikonzero chake iye chakazoda kuti tipe pressure kuvanhu aiti Mwari vati uri mudoro wandifana kuroora ende zvikwambo zvababa vako nezvatete vako ndo zviri kukushandisa saka tikavaudza isusu kuti tira kuzoroora kana kuti after 2 months vanokugadzira hauchafi wakaroorwa saka tikufanira kuti vanyepera kuti this weekend ndinofanira kuya kuzoroora nekuti Mwari vati ndiwe mukadzi wangu ndikasakuroora izvezvi iwe ndobva wati kudii inini semunhu anotendo muchiprofitawo ndakangotiwo ndizvo zvataurwa naMwari since aiti ndaaposto saka ndianonzwa denga isati azateti mapinda muchechi iyoyo inonzi iwani yavo yakafa yavanga vada kutotangifisa mamuri anoti amai unoti prophetess okay kana sekuru isu hatinoda totaura nezvinhu zvakawanda because pane nyaya ndepekuti mukadzi ane madhauts ekuenda kumurume akabva ati kuna tete tsikai pakati tete ndobva vatsika pakati tete vaya chavatanga kuzvibuditsa pachena ndikuti ndakambanyeperwa kupi kwekutanga ndichishandwa emergency ndei kosei mosina kuita kuti ndidii hani tete manzwa chikonzero kwanisei musina kudziva machinzwa inyaya yezvindofa zvinonzi munazvo saka vaimaitu vazvatyirwawo ndizvinodi tibatsirane riba nditi ndandiri nderipero ndomuridzi wenyaya yese iye ngomana musikana abvuma kuroorwa kuzotitsika ishe pakati yadya maremu aisa mumba nayo uchiri kuda murume here kuganasa saka mari ita sei mari yake kana pachikwanisa tidzosere inongodzosera because handikwanisi kugara ndiparika ndiri mwana mudiki mari yakaunza mari tikadzokera munhoroondo titori nevanhu vakabviswa umambo nehurumende yekwasmith adapfuma kaviri mambo ukabva vatonzi muchakodzeri kuve ndovatotomaito atikapfuma kangani so tikuti vabereki hatisi kutaura navo havana kana mhosva havana kana pavakakanganisa kana one day kana ndakazvitarisa ini havana vaitoitiswa nini imi ndimaironga chitsotsi chenyu mututu
pamakazoenda kumba kwake uyu mukazi unonetsana maiwe musingamboendi kwere kudhara ndomusi wekutanga maiindira kupi maimboindira kupi zvinhu zvamaita sasingambonyanyosangana izvo aiuya kumba kwamamusinganyanya tikuti makanora mese here hamusati nanhasi kubva abvisa mari yake yese ko asati abvisa handisana mukasangana ndizvo zvo munhu kangutinwa mari yake saka panonei unongodzokera because apa mune makatota zvinhu zvirizvo zvakashata zvisingati ndiye mwana akachangamira ndiye akamisilidha vabereki vake because ndioneke wati ndoda kuroorwa imari mari yandakashandisa expense rese pamaroro mambo inosvika 5.6 including grocery nemari yakazoitwa maroro squad dzakaita zvembe zvese iwe unoita nezvei mati unoita zvokutenga matombo kudai ndichinogaisa makanjuma tichitengesa gondo kufiditi koma muri musuno namai munangakwa okay ko zvekuprofita zvakabva kuti idzi dzinotori nhema mambo idzi nhema dzese mungada because panzi iwewe chakaita kuti munyepe kuti unoenda kuindia chii mambo pamusoro idai inini zvekuindia uyu akaenda nemunyaya vakati varabuda kuenda kuna baba ari munyaya munyaya wacho atoregedza kuyanzwanza mani pamari yetransport vakandisukura inini munyaya uyu ndakatoita zvokutowana ava kuenda ndatsvaga wangu munyaya uyu akatonifonera zvika ndisatsvaga munyaya kuna sawira womumba aripo ndakatosvika ndikatogamuchiro nasawira wacho atoziva nyaya yese ende ndo akatononyepa tukainzi ndinodzidza kuindia ndikatofunza kuti mazviitirei zvikanzatira kuti vakutambire chi ndikati aiwa ndeme zvikanzi hazvina basa ai nyaya yemambo yakatorebesa but haisi mhosva yavabereka uona kuti nyaya iri pakati penyu iri pakati penyu makadanana hamuna kuraramisa hamuna kuti zvini saka wakangosungirira mari mugumbo reinonzi amen ndiani ndivo mai ndisisi mukutodi mukuti todi mwaonawo sei panhema dziri pakati pedu apa pamusoro emambo ina kumonana kwavakaita hatina kutobvira kutaudzwa ndisisi vake zveshuwa saka takuburitsai ngova shamwari uyu ndokudinyaya murume wedu baba ari kuramba kuti asimuprofita but aivaizvazvinabata zvoprofita tikuti chakuita kuti musada kuenda haana kumbonoma kamunhu imhevaaibvisa tiri kutotya dzaakatiudza kubva pakutanga kuti akarambana nevakadzi vauyo vasina kumufira apati zvekutora mari kuti munhu atorwa mari yake munhu abvisa mari yake mukadzi otadza kumbotokana 1 day musi wacho wavakazononetsa tikubvunza muri kuona uri pane chitsotsi chiri arundirisisa ndamboudza tete vakaita zvokujumini mira tichiri kuendera mberi tikutsvaka kunhu kune nyaya yaimutswa kana kuchipanga mazano ndova zvaita zi mukomana murume wedu mambo ndiye akaita zvekumhanya-mhanya nekuti muprofita isi tinopinda chesi dzemweya mambo takaenda vakadanana nekuda kuchiprofita here ndo zvakatomudza kuti ndikasakurora mwari ngatimboziva ndikasakurora atitaure kuti tirimira because tikutsvaka kune chitsotsi tikuita kuchiwana iwewe kudanana nekuti kuroora kana chinhu zvakasiyana vakadanana uripo here vakatodanana nechitsotsi uripo here aiwa saka uri kureva nei uri kuziva here kuti ava vanonyepa vari tuwa wanzwisisa here nhema dzavakareva nyaya yekuti uyo anodzidza kuindia waivapo here vairungu saka zvokuti ava vanonyepa wazvinzwisawo here ndikuda kumbokubvunza zvekuti vanhu avatuwa vane nhema dzavagadzira hazvinei kuti dzakagadzirwa papi dzakabuda mavari vari vangani wanga wazvinzwisisawo here zvokuti vanonyepa zvokuti vakanyepa kuti munhu anodzidza kuindia saka anoda kudzokera tichi kuti baba vabvumi namai
Vakataurwa nyaya yandandisipo ndakazokuzwa seshamwari. Akuzwa zvafanira tikuzwa. Saka uripoona kuti pane nhema dziripo. Saka tingakonesa kuti vatinyepere kuti nhasi chii. Chingavatadza kunyepera chiro iyoyo. Ivo vakanyepera vanhu vakuru vakabereka. Vaifanira kutotana ivo. Ndidika kuti vadanane. Handiti kuti kunyepera vabereki. Vaifanira kutotana ivo. Izvo zvokuti kwanzi handina vakadzi ndakati zveshuwa varume vanozviita. Handina maona. Murume anozviita anenge akudawo. Oshaya kuti akati ane mukadzi haugoni kuuya padhuze haugoni kuzodi. Anenge aida kusaka kukonvi. Handina maona. Izvo zvinowanika sisi. Handina. Ende zvawanika. Chakakanganisika ndechekuti mune zvimwe zvamakaziva musati maenda. Handiti mazona. Panowe pamaifanira kunge magara matoti Mwari kana zvichidai zvinodi zvino maita sekuti maida kudyisa munhu mari. Munotora mari yomunhu. Fraud yamakatoita. Munotora munhu mari mapedza hamuna tomboenda kumototi aiwa zvichaiti pane foni yandanzwa ndikufunga kuti wangaitaura matauriro wangaita muromo wake waratidza kuti ari mwana mudiki ani mapono. Chinenge chiri chidzodzi. Vanhu vamuri kuitisa vanhu vakashata. Munhu kana akuti arikuda mari yake kune vanhu vakapa vanenge vasiri iwewe. Iwe wakakonzera kuti mari iende kwabereki. Ende ikudziri yavo mari yavo. Munhu kana ati ndoda makabvunziwa munobvunziwa here? Makabvunzwa kuti chii? Totora here mari yemunhu? Havana here kubvunza? Ukati chii? Hando mapono. Iwe waivapo here? Zvari kutaura kwavo ndiani dzakatodi nokuti chii todaunza komendini ndakatoya kuzonzwa kuti nyaya yacho anga ichitaura kuti mntu nyaya yacho ndikazonzwa ndikaona kuti nyaya iyi yakaitira pachimwari vakadanana pana 2 weeks. Vanhu vese vabereki vese hapana anangozviziva. Munhu yakangouya pamba achinzi akaronga nemunyanya kuti tinoda kutorora nechokuchoku. Akaronga nemunyanya ndiani? Murume wacho. Uyo ari kuti munyanya yakabvunza. Andi munyanya iye anga atotsvaka munyanya akanzi munyanya ari kuno. Mama panzwa here? Ndapanzwa izvezvi saka mauya mukachengeta nhema makarekwa batai pekuti uya aida kuya nemunyaya nonono pana saura womusha nyaya ari kupi ndo pakarongwa chizodziva ndiraimbe toda ngotifambirani kuti munyaya haana kutsvagwa nouyu atsvagwa nouyu indichinzwa munyaya anga ari apostle futi vemuchechi wamusema ndekwamaitwa fanire kutaura but ndikuida nyaya ndikuuya uyo ati kana achidzorerwa mari ngaadzorerwe. Una here mari yemurume nondiwa kuramba murume asiri anodzorera anenge aida kumisira ndinaitibvunzwa pamanoshanda naye asatambudzira nababa. Una here mari yekudzorera uyo bongo kana adzorerwa ngaadzorerwe. Iye ari kuda iwewe zvauri izvo zvipano but ndirikuona imbomira chama ndirikuona roora iri mambo anaomira zvakanaka akaroorwa chope ngevanhu vari kuenda kuhondo ichi sideline anatete vanova vaifanira kunge vakamira paroora iri zvichiita sokuti pane mumwe munhu ari kutizwa here kuti asave involved. Now tikabvunza ava ndisisa anditi havasi kuzoziva tete havasi kutoziva. I don't know kuti baba vakazozvifambisa sei kuti vakonvinzwe kutambira mari varidzi venyaya vasina kuvaudza. No, ipapapo tete munhu akazopinza tete munyaya iyi ihanzvadzi yavo vatoona kuti kukana pauya nyaya yakadai vatete vari kuzviziva here. Vatete ndokunge vatoramba
kureva kuti munhu akazokonvinza vatete kuti vachinobata basa iye hanzvadzi yavo, vatete nekuremekedza hanzvadzi yavo kuti chiregai ndingoita ndichitevera waamai vangu. Ipapo mbamberi pandiri kuti chakaita kuti baba, because munoziva mabasa kaya, ane basa rinobva natete ndichitaurira baba, kwoita rinoita baba vachitaurira tete. Iri reroora iri baba handivo vanokonvinza very good. Ndo patinoti kukwira muti nekumashizha. Saka ndiri kuti ni chakambokonzeresa kuti baba vakonvinze tete, nokuti kana ndirini ndinomisa urongwa hwese kuti tangai maenda. Exactly. Sei baba vasina kusvika papoint iyoyo. Inini handingakonvinzwe nemwana iri kusaidhaina hanzvadzi dzangu dzinobata basa paari. Nawo mukatarisa dare iri rakudzoswa nemwana uyu futi kuti ndavadzoserwe mari dzavo. Ndo pabvunzwa mubvunzo wakanaka namambo kuti unayo here mari yacho, because isusu kana takatarisa panenge paine umwe mukomana kana umwe murume wari kunyengana naye nhasi ari kutaura kuti ndinayo mari yekuvapa. Handi isusu chatiri kuda sedare tisingazoziva kuti mambo vari kuona sei madzichangamiri dzakadai so idzi hatifanira kupedza time nayo. Yes. Iyi zvairi mamupamombe ava ngavambobuda nemwana vanofunga musha wakati pemhindura kuti vashinga here. Musoro imambo tingapedza nguva nokubvunza-bvunza. Ini ndinogara kutodhiraivha kuenda kwamba inini mafunga sina, asi chaenda mubvunza kuti naiwo chama uri kudei akati handii. Saka ndingambobudzi 5.6 5.6 back to the owner. Yes, that's the solution. Apa tikapedza nyaya apa pana kupedza kuroorwa. Ndakaona message. Vachangopedza. Asi dai akanogara mazuva kana neuyu taiti mari yayo neyashanda. Haana kana kusangana nemurume wacho. Aiwa. Vaombe. Aiwa hatinei nazvo izvo. Panda kudzoserwa mari yemunhu. Isusu tati mari ndaidzoke yoendawo. Motaurirana baba wenyu ava kuti mari iripo here kana isipo mari yedu ndiwe. Next time mama tida kuti baba ndiyo mari yake mama, next time tida kuti baba ava vasauraye dare ravo ninyaya yemwana. Tikarega kuvatsura vacharamba vachita izvozvo. Baba ava vanofanira kuremekedzana tete nokuspeedwa nemwana. Muri kuona kuti mwana akaspida baba anoshanda kuindia anodede kusvikirira tete kwasara 1 day vakufonderwa ndakutomhanya iwe munhu ada kuenda kuindia. Muri kuona kuti mwana uyu akafurira baba kudarika chi. Mukadaro chivanhu chedu chinoramba changamiri. Rwodzi runobva kumashure. Yes. Mambo. Ndo panofanira kubatirira. Pane shoko rataurwa. Randaona kuti baba kuti vazoshandisa kuti vangopinda muspeed idzodzo. Pane shoko rabuda apa raitowasvibisa kana marinzwa. Rekuti zvipambo zvababa ndozvinotadzisa natete avo. Sei vaimhanya. Saka ndo vaitonzvengwa. Asi waizonoroorwa kunani kana baba vako vakanzi vanoroya angazodya mari yako asiri baba wako ndiani? baba havamo muno here. Baba vari pano here. Iyi ngotauri haikumirwe ega ngaikumeka. Baba ubata mari yakakura kudai mwana wawarika kuenda kumurume vakangogara naye mudare ravo. Tezvara vari pano. Tete newe vatsika mabhireki baba vakatsikawo mabhireki. Nongoima chineke akandirambira baba vangati kudi. Aiwa hapana. Apa takubvunza panyaya yepfuma yakati.
hapana basa rakashandiwa. Andimusikana vanorodza. Iwo mukomana iwo. Marorere speed wayaya. Aimhanya ndiani iwo. Iwe waizviitirei? No, ameno tinotendera kutaurira mama. Nyaya dzekunzi dzese idzi dzimwe dzese dzese inema ini ndaitoda ndikati indawo kana vazoramba nababa toita kuita kuti ndaitoda kutorora zvishota tambodhudza tichidana nemusana ndauda kuroora ena ndambotaura kuti kuindia kana kuti ndiye vakaronga nhema dzavo nemurai wavo vakasumuka kumba vakanonyepa nhema dzavo ndikati vakunza kuti mazviitirei zvokunyepa kuti ndiri kuindia zvikanzi aiwa tondowari ende chinozonetsa kuti mudare handizogoni kupointa zvimwe zvinhu ende nyaya yekunzi ndakatendeka vana baba kuti vane zvikwambo vana tete kusazova pakusainda kuna vana tete inini ndakatoudzwa zvokuita kuti ndaida kuti ndakatomubvunza kuti vana tete hapana tete wako ari petinoona vana tete ndikadzikirwa madziro zvikanzi vana tete havaiti ndinataura chokwadi pamberi pedare zvikanzi vana tete havaiti satete kana varitsa ndikati hapana kana tete vari padhuze zvikanzi vari kuusanyati vamwe vari muno mukadoma vaita ngwirirani navo vakaipa ye vanodaidai vanozofamba nanatsika mutanda zvakunzi ndini manje isu chinzwai zvatoda kuti tibatsire matare kuitira kuti tisatambise nguva yedare handiti baba namai vemwana uyu chavanofanirwa kungoziva ndechekuti mudzimu ukakupa ronda wati nhunzi dzikuti isu tinoda kuziva kuti mari iri kubva papi hatisi kuda zvekuti uyu adade nekukanganisa achiziva handiti mapona mari dai baba ava vasina kuvingwa nemwana wavo kuti ndinoda kurogwa tete havana kuudzwa but vakazoudzwa kunzi mwana anoda kurogwa ava tete avarapa sisi vacho zvavari kutaura tazvinzwa tiri kuti isusu dai pasina iye uyu ndiani aiziva kuti kune iwewe saka uyo aiti akakutarisa iona kuti mari iripo but hausi quality yake handiwazvona the money was there but usiri quality kwaari saka aida kunoisa tumavara twekumaindia kuti vana tete kana vobvunza kuti iripo here marapoti ndi ari kuindia hatiti mapona it's a planned issue but handizivi kuti why takadyiwa njere nemwana mudiki akadai mwapona munyai wemusikana muprofita muprofita wakasarudza yemwiri munyai ndi arikutamba nyai nemusikana kana kutove munyai wokumwe kana kutove iye muchikomba chemwana iye munyai ndi arikutamba nyai idzi pamwanawo how old is he akaita nyaya munyai arimo but munhu atoda kutaura cho vanotanzvadzi akanonzi Tanaka vane maaudio ndofunga kuteresa avairekodha vachikufera musikana wokuchegudhora vakasiyana naye wakataura naye waanoziva vachimurekodha vachishandisa ende mukomana iye ndine rimwe guta ndakauya naro ravakatoiswa vese musati tatoroorana musadhera totoroora handinambogara napoposta pastatus pake nyuchi dzamuri kuona dzimuri kudziona nyuchi dziri pavanhu makonye muri kuaona ari pavanhu but hamutye zvese izvo Tanaka ndoinjiniya musatambe muchidaro wakomana aiwa mari ngaidzokere mumba munhu ndo nyaya chete saka tamirira mambo vatu vari kuida vatu vari kuida but isusu semakurukota avo tiri kuti nyaya mari pfuma yese pasina rimwe sendi rinoshotera bheki kumunemuridzi wano yese yatakaunganira vanhu veiisa baba ibaba womunhu handizvo chida kuziva kuti urandai musikana mari yamataura iyi
baba makavapa sezvo vakanga vasingadzipa hama yavo sababa vakatora mari yavo sababa vakatora mumwe akatora ndiye amai nanatete mate pamaroro yedu vakavati vakazouya vatoudzwa nguva yapera ndiso dai matete ndizvere kuti 5,000 something ipi ndichitora yenyu baba vachitora yavo ava chizoka yavo ko imwe yakaenda kuzwa Hapo ndakatora yangu mari $50. Opa yakanga iri mundiro yainokwana hati zvinonzi chakati choiswa mundiro anokodzere kuti wayake sezvakaita imatiwa $50 ko imwe yese yakaenda kuti pa5,000 something pane amai pane chakati ndadzoka saka dzabva dzadzokera isu sevarozi tanga tatoda 500 handiti ndambotaura nevava ndagumira pane vava ava ndo amai nababa amai nababa andinashuwa kuti ngani kutaurawo navo hangu ndandsingadi mai manzwa here maitikiro akaita zvinhu zvevana venywa kuti pane nhema dziripo dzava kutoonana futiwo muya musikana kunda kunenge kwaane rimwe dumbu rikumatsireura ndiri kuona saka handichadi asi vakambogadzira chitsotsi vari vese chekuti munhu ari kuenda kunje handizivi kuti kuchakasvikawo kwamureri kana kuti vamwe makachibatsiridza gumbo kwazvo regai nditi mambo wangu ini ndinongofarira kutaura chokwadi chinenge chakangokwana mubati pakaipa pakanaka pakadii pakanaka vanhu ava vari vese from day 1 vakaita chitosi chavo vari vaviri saka zvikuru sei ndichinyakupa mhosva kumukwasha wangu nokuti ndiye mukuru ndiye baba kana makamutara pavana ava murume uyu achiya kumba kwangu handiti vakasangana kwavakasangana kuchechi kuonit nekudanana vanhu ava mwana ndokaita kuti mama pana post vandikurita kuti mune problem yemaziso ndimosangwarioneka ndoda kuona amai vako pakatora 1 week kusai first week yemuna May ndobva kwatora ndobva dati angava uyu ndobva vataurana vanhu ndobva vabva kubasa kwavo kugadzima ndobva waya kumba vakatanga kutaura chiprofita chavo chavakataura zvavari kuramba kuti hausi muprofita vari kureva nema vakatanga kutaura nyaya yeupenyu hwangu nekumamainzi kwangu vakapedza vakazotaura nyaya kuti mwana uyu makatambura neurwere hwake kubva nguva yake akareba so baba changu takatambura nemwana chaiva chiri chokwadi bva grade 1 kusvika form 5 nguva yekuenda kuchikoro mazuva maviri vhiki yeshe wakavata zvikanzi muri kuziva here kuti problem ndeyekumusha kwake kunokwamakwanikwa kuna baba muri pachipari kuti chokwadi muri kuziva here kuti baba vane chinhu chavo kana kuti vane nyoka yavo inorara nemwana uyu baba then vana tete vakaona rukufa dziri pamwana uyu ndora vari kushandisa kuti vaite pfuma dzavo ende vanavo handinai baba handimona then tagara kudaro ini handisizwa kuti vakabva kuti handisida kugara ngatingona mati atoda kuenda but next week musi wefriday toda kudzoka pano chibva kubedbridge kune imwe onaiti handi kunoita toenda pane handada kuvhunza mai vaka vatodanana here baba ini handisati ndazive papo makamadanana here sisi ini tingoti ndiaposto vadii vauyavo vazoti after 1 week vakazodzoka kumba bva vanamata tanamata paipaita vabika vabva vaenda ndine mwana wangu musikana mukuru pane uyu nemurume wake vanoshanda pakoti pakadumakoti vakangotarira ava vakati handiti ndakuenda tikati kuti vapedza kunamata vakati nichida kuti chikunamatirai saposi vakaramba vakuuya kumba vakauya vobuda vopfekedza neuyu indobva ndati kumwana
Kwa hiyo wakula kuperekedzana na baba chachirudzi zvikanzi afanira dzaidze ndiye chingovhunza tati badasi kuzvona zvakanaka mwanangu zvadaro sisi vacho navo papera vhiki sisi vacho vakabva vasangana vari pagedhi naaposto ava vakamira pagedhi mamira anga vakaita ndinasi kumanzisa ndobva vatori vane murume wake vakati maini tazokuona nhasi mune mukomana wenyu zvikanzi aiwa ndiaposto havasi mukomana amiro mamiro anga vakaita vana kuzoda kundisana ndobva zvapera kwapera 1 week baba 2 weeks zapera iri sande musikana uyu ari kuuya achiti tazodanana naaposto vaya aingotopaninga tazodanana aposto ava muda kusaka vatoti vada kutoroora musoisaradhi usachitira mashure akadaro anonzi mashure aya achitaka kuvhunza ukaramba tikavhunza sisakuro ukaramba ko mazodanana nguva yazvanzi tatodanana ndikati hakuna zvinhu zvakadaro zvanzi tadanana ndobva ndafonera tete muri kwere mangwana ndikuda kuuya ikoko kumba kwavo mahakamake vanhu ini mubvunzo andada kuvhunza naye mani akati uyu anoshanda kuindia aringa kuindia ndiani ndokanaida kusvika ipapo saka musi wavakauya ava vachiti vada ndikati mwana wangu hazviiti kuti tarirapo chimiro chiripo zvikanzi atoda kana matoti mamusi wati ndinogone murume uyu akandiprofita kuti kuchechi kuti ukasaroorwa neni hakuna munhu achakuroora zvekare ndiri murume kwokupedzisira saka plus ndikationa ichi kana ativada kuroora kochokuchoku muri kutudza nhasi kuti saturday ndokuda kuti unde maroro zvinofamba sei zvikanziamatoitadzokurengedza nguva ya ndobva inini ndakabva ndavhunza murume direct ndikati naaposto nyaya ndikuza kuti mimi muda kuti mutoti matodana mauda kutoroora zvikanzi mama hamusi kundinzwisisa ini ndaman of god ndinoona zvamusingazivi muchazonditenda after maroro ndapedza kuroora because ndini ndikuona zvomumweya ndofunga mwana wangu yakakutsanangura zvitabva kuall night handiti zvadaro panga uyu mandikutaura kuti bishop uyu munhu mukuru atori nevana vatatu asi mwana mukirikiza tikutaura zvizai munhu mukuru ndobva ndikati inini nyaya handiikwanisi nyaya yakutora baba ndaida kuti ndinena mwana wekwatete mangwana patete vati handipo ndabuda saka inini handikwanisi baba bishop ndikukumbira kuti musumuke minde kumusha kuna baba nemwana uyu anotaura nyaya dzake ikoko manhero achona ivavo vakagara dare ravo mukwasha uyu nemusikana nabishop vari panza vatora masurukoga vatisinganzwi ikokoko ndopa vakabika nhema dzavo dzese idzidzidzi dzekuindia iyi kuti nini chaburuka ndege musi friday maroro saturday mwedzi ndakutodii ndakamutorwa pasida kupendi ndopavaka chadopavaka uyu ndokubva apa mari munyanya ndobva vadii vasumuka ndikunosangana nehanzvadzi yeuyu ndokunotorana ndokuenda kwababa ndokwakanogara matare avo tikakozvida muda kudzoka nechi aine list yabva kuna baba ine samai harichina simba rokuti nditi hazviiti kana kudai uyu munhu vanhu vadanana vadavo asi ndakatonetsana kuti ko first track yamaita iyi ndeyechimuzai kuti anoenda kuindia ndiani uyu musikana ndakazoya kuti dara tagara panze apa uyu mukwasha ati inini handisi kuda kuti vana tete vandiperekere mukadzi nokuti vakapinda mamangu hatimbosa tikagarisana tosara torambana tu vana baba avo sezvo baba vari kushandisa mwana uyu kana vakaziva madhesi akawanda zvomukuti madi kumira mande ndichagozivana uyu azivi hama dzako nanhasi ana hama yake anoziva uyu kudzoka baba vakaziva vanonzi baba vakaziva pamaroro ofita katozoda kuti minyasosecha papa apo kuti unozvechwa ndokwachiri mberi baba kaona zvechwa iri sene mimwe chete nditoriwo nemekwesheni makuti pati chirudziwa ichi chaita kungomonyora kuti izvezvi yesi munhu wamwari anonzwa hake denga unoona zvakati karini muswa muna mei watapedza uyoyo saka mari hazitiadliwa zvayo mari yakadyiwa baba mari hatinyeperani hakuna mari inogara mumba mari inodyiwa saka mukutiwo chii mani samai matimi murume wenyana chipari ndozvikuitaka kumwana uyu ndozvikuitika inini baba ini handirambanisivana ini handirambanisivana kana kachikuda kumuruma wake pane vakadzi vakawanda vatori pachipari chavasi kuziva uri nani kana ukachiziva saka kuti uda kupa abereka musemba kuti vabhadhara akabika chitsotsi chekuti munhu ari kuda kuenda kuindia ndiyaka
Nemanga mwana wangu. Echokwadi baba dzima. Mari zvitire. Chero demo Baba yanga ndakutaura ndibaba. Ndokumbira tudati nyaya ipere zvako. Pane vamwe ari kuari kumanyira nyaya. Akatofonera mukwasha kuti ndikuda mari kuti ndinge ndiri kwamambo ndi witness amuse munyanya. Akamurafura akati kana uchida kuenda kwamambo uchazouya kana wakudziwa kuita ufuka uchimhanya wega. Imadeko. And ayamba mangu inini. Akauya akati mama, mukwasha unya akati ndoda kuti ndinoita witness kukoti kati of course aufana kunge uchisara. Zvikanzi haana kundipa mari kati mufonere. Akamufonera arumba. Ndopakamurafura fona inga iri pahands free. Akamuti kana mai vanga varipo. Zvikanzi andikuta ini ndine vanhu vakona ndoda kukwidza. Vamwe vari kubva mheno kupiko vari kuda kukwidza vari kuimba vari kufanira kuenda kudare. Saka iwo tsvaga yako akati aiwa ina ndine mhosva kaini inoda kunomira somunyanya. But toti danga aripo. Aya ndiye rakapiwa mari. Mari Wirora. Ndiye akafa aisamsa matari esendi. But tikuti ikanzi idzoke ndiye ranga idzosa. Aiwa asi. Saka ana basa zvake. Because chakanakira mwana wenyu ari kubvuma tichitoti chatakagadzira. Ndiriga. Ende vasaziva vainongedzwa uroyi vanhu vainzi havasi kuziva vafanira kuziva because vanoroya. Uroyi wakasvikira mukunzi nababa wekubereka chii? Izvozvo patipare zvinodii? Haitombori nyaya yemwana wangu yega. Itori nevamwe vanhu mukati. Tikati aposo vataurika. Aposo manzi imimi. Makati mwana akasara kugwa nemi. Ndimurume wekupedzisira munyika muno kumurume. Hacharogo futi. 1, 2. Ndoda kuti mundiudze makaenda here kunoprofita amai apo. Baba pamusoro idaro. Ndoda kutaura chokwadi. Ndachifungidzira kuti mama wachataura chokwadi. But ndaona kuti mama chokwadi chiri kuramba kubuda. Handina kumboenda kunoprofita mai avo. Zvese zvikuzonzi kwainzi kuna mama wako nemama idzidzi idzine mama. Moza kuti nyaya ingotaurwa kuti rutuma mamwe tarikumba chingonyayara. Inini baba handidi kunyepera ndinoprofita kana mari yataura. But zvese zvirikutaurwa kuti ndakati tete mai ambuya vangu. Ndonya kutondiudza vachitoti vana tete havaiti musaenda kwatete kana muchida mambo ndinonoita voice kuEconet. Vachitondiudza kuti tete havaiti vanodai vanofamba nanatsika mutanda havaita vari kutovapa vari kuziva zvinhu zvenyu. Ndaitoda kutoendawo kuna natete. Ndina chinchikudzai dare. Ndaitodawo kuenda ndaifati mai vachataura chokwadi. But hapasina chinhu chokusvera. Aini pandaona kuti pane kaelement kachipare ndatova ndazano nyaya kugadzira. Saka mai ndo vakandiudza ndaitoda tete havakatombonyeperwa. Ndikatozva kuti tete mukaziva chokwadi chinokusunungurai. Tete vakazoona chokwadi ndavaratidza nemameseji tete izvi ndogozvizigira kuzvikunda kwenyu. Handina kana chiprofita chandakambo uyu ndotoshandiswa kuti ari kutaura vachibvawo nekupi musikanoni. Handati ndikaprofita ndikadidi handina kumuprofita kuti kana kwazarorwa neni. Takatonyengana tikapema zvakanaka ndakamangozvekuti ndikaita marecordings ekuEconet. Taita ma3 hours chaura pafoni. Mai havana kungoona kudanana kwedu because ndanyaya kutaura pamafoni manenda pabasa. Mambo zvese zvavari kutaura idzi atongonemba dzokubika munhu ane nyaya yese akapiwa nyaya ikavhiringika titanaka. Vanoti hanzvadzi yake vari kubuda naye pamastatus. Vakapfeka same uri kuzana kuti ndakapfeka. Isiri yekuti kwaizvikonyepera. Idzi dzitori nhema dzokubika munhu. Ngomira. Ngaudze ndari chokwadi. Ini isusu hedu maonero edu. Ndada kutaura una baba. Tete vada kuenda. Mira takuda kupedza nyaya. Baba ngataurawo mashoko maviri matatu. Mambo. Mwana uyu handina kumbogara naye waigara vana ava 1, 2, 3 vaizivana zvinhu zvavo zvakanga akavandirwa ndini. Ndakaona mwana wangu osvika kumusha ava nemunhu. Ndikangoti kumukoma wangu alright chigamuchira mari yavo vadzokere kusvika ndataura nehama dzangu kuti mwana ndozvaadinizvi. Ndopakaobuda shoko rokuti aiwa hazvichatogoni uyo ari kutokwira ndege mangwana oburuka anoda kuzouya achitotenga mafidhongwewane zvinhu zvokuuya korora. Ndopandakaofonera hazvanzi yangu naiwe shamari kune vanhu vasvika kuno kusososo wavavonavo here uyu unoti handina. Ndokuchifila guilt kuti mwana uyu ndikamuti handidi kutorohwa semwana wanda ndisingagari naye ndoita sendaita bhodo. Ndobva ndataura nehazvanzi dzangu avasikana ngatichingoitai tione kuti zvinofamba sei. Right, pane mudzi wenyaya mai ava
vakanditumira maaudio vachinditeereresa maaudio ndokubva ndabvunza ini kuti kandi iyeye munhu wairekodha musikana wokuchegutu waidei pazviri munhu ndiyo nyoka pamuchato wavana vangu ava vaviri ava asi nyoka ndinowanika mafriends nanhasi ko zvino ikabudisiwa foni iyo kuti muteerere maaudios iwawo zvaanenge achitaura nomusikana uyu munoti uyu ungati kudini somunhu wakasiyiwa kuti roogwa mwana wangu anotaura zviri negative pamusoro inotori mhunza musha saka munhu wakakanyaya iyoyo ndowavanoti hazvanzi yake ina handimuzivi iyeye ndiye munhu wakapinda pakati penyaya yavana vangu ava kusvika vandiwonyadzisiwa kuuya mudare mamambo zvinondirwadza kusvika tokupedzisira ende munonzwa kuti chibaba ndotenda nemashoko enyu ndandoda kutaura wangu nasisi vangu zvingaita here kuti ndikukumbirei kuti tigozokurukura nyaya tisati tasvika paconclusion yekuti titi baba dzorerai mari because baba ava vakasvika zvakumba ndimakavavinga kunovapa mari ndimaona zvamafarira zvavakanga vagadzira naamai ava so tisati tasvika ipapo ndatoona hangu nyaya yacho paine chipari mukati ine unyengeri mukati ine kupumana mukati ndochichidangerous kana muda kuziva kuti ndinopesanisa vanhu panyika panapa takaita muprofita panapa akanga achitepa umwe munhu ari pachechi onovigira vanhu vari kumba kuti ndwai zvama muchitaurwa ndakatomuchaja munhu munhu unotipa vanhu unenge une chinango saka zvauri kuda zvinotoitika unotobvunza munhu zvauri kuda iwe chimudirecta kune zvauri kuda unenge une chinango asi zvinhu zvakanaka izvo ende ava nasisa vari kutozivawo mudare kuti chachiri chaibvamba chachiri chinhu chatisingadi kunyatsodii handimagona imi muri sisi here munobuda mutombo rimwe chete nomu amubudi mutombo rimwe chete nomu ndo zvamakasiyigwa izvo handimagona tete vakafira yavo yanatsika mutatu asi iwewe musikana ndoda kukuyambira siyana nenyaya yekutsigira kupesana kwavanhu please ndapota wotokwira bhazi uya azotaura mashoko akadini ekuda kurambanisa vanhu sinoda vanhu vanovaka inini handiri kukumbira vana mai musina nati munogara ukadongo ndoda kuzoonana kana iri nyaya yekuti mondionera yewoyo aini nhasi ndatovhuna iyi mari yawoyo 50 yangu ini 50 yemunun'una wangu ini ndabuda pautete hwawo bosi kana vachigona kubasaimariyonemwana wavo vondiudza kuti toda kuuya mai toda kuuya munogaravatoreimai madetails avo toda kuzotaura navo shamwari ndozokudawo futi tete kana mambo vachitaura vachauya vopedza vanouya mambo vopedza pane vandoda kugadzisawo vangu ndokumbira kuti ndoda kuzotaura nevava tichitaura nemi kuti nyaya yekuvanzirwa chero sisi vake vobuda ndibudi wandabereka ini ndivasikana tomwambo wangu makamuvanzira ndacho musikana wangu mukuru vanotozviziva chete makatomuvanzira kuti akatovanzirwa neava vanhu vaviri ndivane dzava vakatovanzirwa kosi makamuudza ivo nditakatomudza kandi ndakatombudira pacha kuti vana ava ndo nyaya dzavari kuronga saka uyu mirai mai munhu anoudza munhu hama dzake nduu munhu akaudza munhu sikrete mumusha kuti niki but munhu akakurudza nyaya dzeuroi kuti baba ava mambo kuiriko izvi zvaakataura munhu akuramba vachikufunzi naye neivava ndotaura navo ini ndandichifunga kuti musasiya nyakutsvaga nyaya dzeuyu ngaavepo muwe chinangwa chake kuti chaiva chei iyoyo nyoka iyoyo ikarohwa musoro inogona kugadzirisa nyaya udawirane mitoonana rini inini weekend ndendiri ukadoma ini ukadoma ndokwenda kugara weekend ndendiri ukadoma toonana rini iwe chamo unogara kuti ngatichionane kana mangwana chai mangwana satatu ndipe nguva ndendiri ukadoma tionane toda kutaura
Iwe kana uchida unouya ndichikutsiura. Because wewe munhu akachata zvimwe. Tongoti kuma9 papi tonana basi. Tinogara kupi? Inogara kupitso. Kwana mai anogara kupi? But nichandokumbira munhu wamwari. Ndandokumbira mambo baba vanga vatauri chokwadi pamberi Don't worry. Mai, imi mungafara here mwana anza awanikwa zvoramba kana kuti zvoenda nepamwe. Samai havafari ndozviziva izvo. But ndoda kuti mukwasha tauri chokwadi pamusoro pezvakataura pamusoro and mawitness aripo because paiporofita papasina munhu wani. Saka ngatimbonotaura akutipesanisana tete chikumbiro changu. Hai, vanzwa here. Chikumbiro changu. Tete ava don't worry ndichazovadidza ndichataura navo. Ihama yenyu hazvishanduki izvo. Chataura navo vachadzoka muvamwe. Asi ndoda kutaura kuti vonzeri chii mbonyeri ripapi chii ende zvacho hazvigadzirisi harisinare manzwa here handisi kudeodzai kudare ndoda kudeodzai kuti tionesane sevanhu vanenge vachionesana ipaya maizuro saka mupei ndosaka ndandati isiye kuno ipeya totataura navo chireka yakutaurisana mese kuti pakati penyu Kutaura zvakadaro mwana akura kudai. Aisi amezulu ndeyake ufu. Utete ndapedza naye. Pamusoro ndoda kuti vanhu vainda. Muno mudare, munzwa here? Tererai, makatererai. Muno mudare muno. Toda kuti vagozodzoka topedza nyaya. Munoita dare chimwe? Asi ini ndikuonana navo mangwana. Handitaurirana nemuri ukati maka ngationa nemangwana kukati inini ndogara kupiscom pa2011 but tikawirirana kuti toonana ukati mapapi zvakanaka izvozvo munogara kuri muka ini ndogara kupindura parishi ndopatete vari kuri muka bendura muri kupi chipindura pake kuchipindura pamupande nyama ndova ndogara mukoma togara mupande nyama panopenda mupande nyama makatogarisana mukoma wangu panogara mukoma wangu handi mabhawa pakafuratira pane pandakamatangarisira kaona ndoveni panoperera location iyo ndopatanga chipindura pake saka ndopanodzika ndandauratokupai musaivisirwa right kudare muchadzoka musataura maunzoka asi chikumbiro changu baba nimbondipaiwo mukana nimbonotaura nemhuri yenyu timbono indiri mungwasha wenyu ndiri ndakaroora vaira moyo 2 ndichazokudzai nyaya chikumbiri mai titrase tichazama kugara ndoda kugadzisa ava neava asuve ngaauye musi wacho kozotiuyawo kurekodha ari anza munyaya wenyu ari vini mambo nyatsouzvera kuti pakati hapana akuzanzvadzisi hanzvadzi yani azowa baba mwana wenyu asiwo mndukurenga ora atuwiranei mangwana tonana nguva ipapi baba makabva pamba 2010 mwana uyu ndikamutora 2015 kugara naye achipinda saka kuri kuita hapana nyaya mambo kana paine munhu akato iye toda tomuchaje zvamatotaura mambo zvakanaka kana paine munhu akapinda pakati ndo ndakashata
very dangerous listen boss munoona chimai musatambe nekuti munhu aunganza 5000 haisinyore ndimabona haisinyore mukaona kuti zonzi pane mucha mune ngozi maita ngozi yekuti pane munhu ari kumuka ii ndiko zvimwe zvezvinhu izvozvi amwiti rugare kumberi kwacho munhu akafa makamudzira mari yake sezvizvi dai mwana akamborogara kana vhiki zvayo wozodii wozodzi varamana vakona but chinotoratidza kuti chachinogemu chekuda ngotora mari animal that's why chasingadiwi vanatete mukati kuti vanatete vanozotaiwako wadarira chigemu cheuyu nouyu aiwa manisirai hazvina umbo kuda kuzviuraya handiti kusvika ndanyengetedza mwana petrol yangu titama up and down naye ndichimukamfota chimudi handiti nhasi munhu anotozviuraya ungotozozviuraya pakati chikwambo changu chinokwana papi apa vanhu vakaita zvekutora gwamari ayo usatisi kuti pakaita zvakanaka pachiti kuti nyaya yakuda kukundira kuti nyaya ndeyekuti iye ndiye akaitaura chiprofita zviri kuti zvaaida kuzviurayira ndekuti mari yangu yakaenda mukadzi ndochokwadi ndochokwadi saka munhu angatadza kuzviuraya here nema dzakawandisa paari uye chitsotsi chakawandisa paari mukwasha wangu ndakataurandosakati mambo vanhu ava vane magemu ava vakatamba chero uyo anziti uyo bishop haana kana mhosva uyo akatoitwa kuzwa pakati madhetsi vanhu ava mamboka murume uyu mukadzi uyu namai vake naye tanaka nemunyaya wavo vane chisotsi chavo vari 7 vakadaivanogadzira nyaya yezviprofita zvavasina ndikakutora izvizvi kuti handeidini munondifambi munyatsonzwa pane pamunonzwa kuti nzinde yechikwambo iyi indoshandisa simba rangu kuita zvinhu zvangu ini tete mungatobvunza muprofita akagara muprofita wenyu haasi wangu ini akauya ega ndakumudana tinotenda taurira tonana kupi pano panonzi haya munobva kurimuka kai mese muri kurimuka opposite police owayo atisangane mutauni mo manhamba avo satina vapa here apa tionawo